tsamba dziya muchingotendera apa mutumbi uri pasi hatisati tanyatsoziva kuti ndiye mukoma here toda kuti tinzwisise kuti kana ari iye chii chakaitika ende taida kumuona asati ashata kuitira kuti zvisati nesi kuidentify kuti ndiye here exactly ndo pakazonzi iri kubuda mangwana exhumation order vaningina vakabva vadzokera kuchinoi kunotora exhumation order ini ndakabva ndadaidzwa neZBC kuti ndiite coverage yenyaya yacho ndakaitira muno muHarare ndobva yaita ndichipedza ipapo takabva tasidzokera zvakare panyabhira paya tichisvika neexhumation letter iya order iya tichienda kuya takaenda naofisa musekiwa vepanyabhira but tasvika ikoko ivo vaingotaurawo pafoni hamene munhu avaitaurawo naye pafoni vachiti tasvika handisi kuti vaitaurawo kana nemamwe mapurisa here kana nemukuru vanhu vakanga vamuviga vakangouya vakadongorera asi vairatidza kutya kakunyumwa kake kuti havana kumira kupolisi patiri pataiexhuma havana chavakabata pamaitonofukunyora munhu takatozoenda kunofukunyora tichifukunyora kudaro vakomana ivavo vepachechi ipapo vaingosvika vachimiramira vachibva saka sakagarira toita suspicion kuti munhu anofanira kunge akapondwa kana kupiwa poison saka takati tichazozviconfirma kana zvadi paitwa matests mapostmortem saka tichifukunura kudaro chekutanga chakatanga kutishamisa takaona kadish keplastic kanga kaine ropa kanga kari muguva make mavigira vakamuita tichifukunura kubva kumusoro nechepakati papaine kadish kakaine ropa nemarezor blades nemasirinji saka indakatanga kuita suspicious kuti ko masurgicals ari kushandei pavanhu vasingaende kuchipatara ndobva tadzika zvakare ndobva tabva taona apa anga akatodzika 6 feet anga akadzika ndofunga 1.5 meters saka tichidzika takabva tazoona zvakare chigubhu chemaziwo anonzi pfuko maheu anonzi pfuko aya saka maheu atichaona akanga ari pakati nepakati kuratidza tambomwiwa ini ndakabva ndatanga kuita suspicion ndikati maheu aya handisati ndakamboona chero makuru andakaita kuti munhu akafa achimwa tea half cup yake yetea anovigwa nayo ndakaziva kuti mukati memaheu aya munofanira kunge muine poison kana pane chinhu chavanzika chauraya profesa munhu anga akasimba zvekuti haikwanisa kuurayiwa navanhu vari wiki anga ari very strong saka chigubhu chacho ndakachitora ndobva ndachiisa magloves chakaiswa pasi pemutumbi pamusoro pemutumbi pakatanga chidishi chatiri kutaura chachine masurgicals neropa pasi pacho vakati mutumbi kubva vaisa mavhu nobva vati chigubhu chiya kubva vati chigubhu kubva vaisa mavhu kubva vazoti chidishi anga ari muboxi anga asiri muboxi anga akangosungwa nemicheka yavo yewaiti netishet yake matishet ake kuUZ aishandisa imwe yanga akasungiswa musoro yanga itori yakasokwa neropa saka inini ndakazofunga ndikaona kuti vanhu ava maisiro vakaita zvinhu izvi handifunge kuti muvigiro wavo asi kuti kana vari vakamuponda vaitya vaizvita kuti ichi masiya ichi ngachifutsirwe chisaonekwe pasave neany trace yekuti akapedzisira kudyei akaitwa sei pekupedzisira saka tazosvika chigubhu chandakabva ndachiisa muglove ndobva ndati ndoda kuti chiitwe test inonzi toxicology test itest yekuona mapoisons kana muine poison zvaifanira kunoonekwa postmortem ndobva tazodzika iye panga akavigwa pacho anga akaiswa inonzi ngwavava zvinoitwa kune vanochera gold vaya musaidi meguva makacherwa pakati pake iye negomba iri panga pakaiswa zvitanda akaita mapegs akareba so akarohwerwa akawanda kuti pakatotinetsa kudi kubvisa tabvisa paya takabva tamuburitsa Itai munhu anga akakura pabhodhi ndiprofesa Muwati ndikuona vari kubvunza kuti profesa who pane mwanzi that professor was my lecturer kuUZ zvakaoma profesa Muwati wangu profesa Muwati saka takasimudza